TDS Vice Promotion. Solid Record. Biri kuna Jesu. You are Jesu. Mwea wangu unga parare mukandisia ndeka. Jesus is the way. Jesu, the truth and the life. Mwea wangu Alpha and the Omega. Unga parare garaine ni garaine ni mambo Jesu itaisha muno. Tei munyasha tenyu ndipumba mire imu mapapiro enyu zvese zvangu tora moyo wangu tora mambo Jesu garai neni mambo Jesu itaisha muno. Kuwana zvese zvepano panyika asi mweya wangu uchishupika zuva raishe riri kusvika saka dai tatokasika kumutsvaga Jesu achiri kuwanika nekuti tichamutsvaga tomushayiwa nguva inenge yapera iwe inenge yapera nguva inenge yapera iwe inenge yapera nguva inenge yapera. Tetei munyasha tenyu ndipumba mire imu mapapiro enyu zvese zvangu torai